Iyanda kuita ndia senior lecturer. Baba vedu vakadzidzisa vazhinji muno kusvika nesu vakatiinspire kubva tichikura tiri vadiki. Inonzi dano kuda. Isongo yanisharidza panapa inonzi mukadzi wamakandiroorera from John Chibadura. Right. Inonzi chitekete. Iduitaurwa kuti ndiani inozikanwa yakarira pasi rese. Tasati tazvarwa idiso. Inonzi shiri yakangwara. Is one of my favorite songs from the late legend Tongai Moyo inonzi naye.
Right, this is yet another song from the legend, the late legend, Tongai Moyo, you know, the Gandare Mvura. Yanda kuita ndia the late again legend Munhumumwe. Yada kuita ndia Munhumumwe the legend.